Makadini hama neshamwari muna Kristo. Ini ndinonzise Magaruwa. Nasi ndauya nechidzidzo chekuverenga ndima dzemubhaibheri, tichiverenga ndima dzatichapinda nadzo mugoredzva. Ndima yekutanga inobva pana Isaiah chapter 43 verse 18 to 19 inoti iyo: musarangarira zvinhu zvakapfuura, musafunga zvinhu zvakare. Tarirai, ndichaita chinhu chitsva, chobuda zvino, hamungachizivi here? Ndichaita nzira murenje nenzizi musango. Ndima yechipiri iri kubva pana vaFiripi chapter 3 verse 13 to 14 inoti iyo: hama dzangu, ini handiti ndatochibata, asi ndinoita chinhu chimwe, ndinokanganwa zviri shure, ndichinanavira kune zviri mberi. Ndinoshingairira kunharidzano, kuti ndipiwe mubayiro wokudana kwaMwari kunobva kudenga muna Kristu Jesu. Ndima yekupedzesera tichaiverenga pana 2 Korinde chapter 5 verse 17 inoti iyo: saka kana munhu ari muna Kristu, wava chisikwa chitsva, zvinhu zvakare zvapfuura, tarirai zvose zvava zvitsva. Aiwa, ndo panoperera chidzidzo chedu chekuverenga ndima dzemubhaibheri. Patanga tichiverenga ndima dzatichapinda nadzo mugoredzva. Chadzoka zvakare nezvimwe zvidzidzo zvokuverenga ndima dzemubhaibheri. Ini wenyu seMagaruwa, ndatenda.